Information Publicity and Broadcasting Services Minister Jennifer Muswere confirmed that all SADC member states will be in attendance at the Heads of State and Government Summit on Saturday, August 17. Sana mina masho kana mudanyo gwana wakumana panapa. Don't subscribe or like or turn on the bell. Kutimna na umonyo kwa mchizi. During a post-cabinet media briefing in Harare on Wednesday, Muswere also said that medical facilities have been established at Parliament with additional clinics set to open to accommodate patients. He said, pertaining to the summit proceedings, the Executive SADC Secretary arrived in the country on August 6, 2024, and senior official meetings commenced on August 8, with Zimbabwe assuming the chairmanship from the outgoing chair, Angola. All SADC countries will participate and the government is ready to host the summit. Yo mashikano muda chitogwa na makomana ava as an update kuti aiwa ma leaders ese from my regional leaders vachange varimo in attendance munyika yeZimbabwe musi wa 17 pachange pachireceiva nyika yeZimbabwe kuchairmanship. Pana patinoona mashoko ava vanomataura tichiona munyika yeZimbabwe muchiitika zvinhu zvakangosiyana siyana. Tinoona kuti Elias Magozi anga arimo munyika yeZimbabwe kubva musi wa6 but musi munyika imomo ari kunzwa nhau dzema-human rights violations nekumiswa kwevanhu kuprotesta. Tinoona ZANU-PF chaiyo inenge ichikaenda mashoko akashata kune mutungamiri wenyika yeZambia achiudza kuti he is a puppet and they don't want him kuti auye for the summit, but vanotaura mashoko ekuti aiwa presidents vachange vari in attendance. Mutudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, musangano subscribe or like.